Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Ndinovimba Mwari vari kukuropafadzai uye tiri kugamuchira zvakawanda kubva mushoko raMwari. Tiri kudzidza zvakawanda uye tiri kusumudzirwa. Toda kunamata nhasi uno kuti shoko rese ratinonzwa rive rinoshanda mukati meupenyu hwedu, tirishandise uye tigone kuriita kuti tione zvibereko zveshoko iri. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai neshoko ramakatipa, tinokutendai nevafudzi vamuri kutipa, neshoko rese ramuri kutipa, dzidziso dzese dzamuri kutipa. Tinokutendai nokuti tiri kusumudzirwa tasumuka kubva patakanga tiri hatichavi vaya vanga vasingazive asi taakuziva taakurarama muchiedza tinoziva kuti tava kugona kupa taakugona kubvisa zvegumi taakugona kubvisa e, zvese zvinotaurwa namwari muzita raishe jesu kristu nokuda kweshoko renyu tinokutendai baba nokuti pese patiri tinorarama tiri pamusoro tinorarama tiri kumberi hatikundikane nokuti mukati meupenyu hwedu hamuna chinonzi kukundikana tinorarama pamusoro pezvirwere tinorarama tiri pamusoro pekukundikana tinorarama tiri pamusoro peurombo nokuti makatipa nzira yekufamba nayo makatipa gwara ratinotevedza uye tatevedza gwara iroro tinobudirira mune zvinhu zvese zvatinoita tinokutendai baba nokuti mhuri dzedu dziri kurarama murugare tinokutendai baba nokuti nyika yedu iri kurarama murugare tinokutendai baba nokuti isu tinofamba nechiedza uye tinotungamirira tichiona zvinhu zvese zviri kuitika tinoita kuti zvive zvinoitika muzita raishe jesu kristu hareruya toda kunamatazve zuva ranhasi toda kunamata neshoko irori tinoziva kuti eh, mufudzi wedu vanga vachitidzidzisa pamusoro penyaya yekupa kupa zvegumi kupa eh, eh, zvibereko zvekutanga izvozvo toda kuti zvive zvinopinda matiri uye vese vanonzwa shoko iri vagone kuriita tisarirambe nokuti ndo upenyu ndo nzira yekufamba nayo ngatinamatei baba tinokutendai tinogamuchira shoko rimwe narimwe ratiri kudzidziswa tinokutendai baba nokuti patinoita shoko renyu shoko renyu rinoita kuti isu tiite zvinhu zvikuru zvatanga tisingagone kuita muzita raishe jesu kristu tinokutendai kuti sekunzwisisa kwatinenge tichidzidziswa tinoita kuti mumwe nomumwe agone kunzwisisa tinonamata kuti mumwe nomumwe anonzwa shoko iri arinzwisise uye arege kuriramba mukati momwoyo wake rigone kuita kuti rishande mukati moupenyu hwake muzita raishe jesu kristu tinonamata kuti shoko iri ripinde munzvimbo dzakasiyana siyana vaya vanga vasati varinzwa varinzwe uye varigamuchire uye variite muzita raishe jesu kristu tinokutendai baba nokuti muri kutifambisa mugwara renyu uye muri kutifambisa muchiedza chenyu hareruya toda kunamata iye zvino tichinamata tichigamuchira tichigadzirira kunzwa shoko ramwari ngatinamatei nendimi uye ngatinamatei nemufaro muzita raishe jesu kristu ngatinamate ribo baba shanto rimakasoto ribo mashikeria moko zotoria bakasoto ramashikeria moko zotoria makasanta varibo baba shaka rimoko zoto ribo baba santa ramoko shikeria moko soko rakotoria makasanta rabo baba berimositeria moko shika jibrabazoto rimakasanta ramoko sokoria makashikeria boko soko rimotoria makasanta rabo baba shika masikeria moko sokoria makasanta rabo parimoshikeria moko sotori baba basenta rikotaria makasanta hareruya tinotenda panguva iri kuteera ngatinzwei chidzidzo chedu cherapsody chanhasi topinda patinoimba nekurumbidza mwari wedu tichifara Tizosvika panguva yatichagamuchira shoko raMwari. Hareruya, ngatiropafadzwe. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa naMufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti ndivo vanokupinza mupfuma yako. 1 Johani 4 ndima 4 inoti vana vaduku imi muri vaMwari makavakunda nekuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye uri munyika. Mwari vakambovimbisa vana vaIsraeri nyika. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Ekisodho 23 ndima 23. Nyika iyi yakanga iri yevaAmori, vaHeti, vaPerezi, vaKenani, vaHivhi nevaJebhusi. Vanhu ava vakanga vakakura pachimiro chavo, vakanga vaine zvombo, vaigona kurwa. Simba ravo raikunda revaIsraeri, saka vaityisa kudarika vaIsraeri. Maguta avo akanga akadzivirirwa kuvavengi. Asi vaIsraeri vakanga vakafanira kutora nyika iyi. Izvi ndizvo zvakanga zvavimbiswa naMwari. Chii chavaifanira kuita kuti vatore nyika iyi? Vakanga vakafanira kubatsirwa naMweya Mutsvene. Mwari vakanga vati, Nokuti ngirozi yangu ichakutungamirira, ikusvitse kuvaAmori, navaHeti, navaPerezi, navaKenani, navaHivhi, navaJebhusi, ini ndichavaparadza. Izvi ndizvo zvataverenga muna Ekisodho 23 ndima 23. Ngirozi yakanga isiri kuzovapinza munyika iyi. Yakanga iri kuzovasvitsa kuvavengi vavo chete. Vavengi ava vakanga vari vaAmori, vaHeti, vaPerezi, vaKenani, vaHivhi nevaJebhusi. Ngirozi yakanga iri kuzorwisanisa vaIsraeri nevanhu ava. Kuda ungafanira kurwisana nevavengi. Usatya, vavengi ava ndiko kudya kwako. Variko kukusimbisa. Mwari vanogara vachironga kuti urwisane nevavengi ava. Vanoita izvi kana vaine zvinhu zvavanenge vachida kukupa. Vavengi ava ndivo vanenge vakabata zvinhu izvi. Vanenge vava nenguva yakareba vakazvibata. Asi zvinenge zvisiri zvavo. Iwe uri mwana wedzinza raAbrahamu. Wakapiwa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ava havana kungouya. Vane zvavanoda kuita mauri. Vanoda kukuita changamire. Vanoda kukusvitsa pane pfuma yako. Saka unofanira kuvaziva. Ndiko kuti uwane pfuma yako. Zvisizvo, unozorarama sevanhu venyika ino. Ziva Mweya Mutsvene. Ndiko kuti ugone kuita mabasa evaMwari. Ndiko kuti urarame upenyu hwevaMwari. Hapana anozogona kukutorera pfuma yako. Iyi ipfuma yawakapiwa naMwari. Ipfuma yepamusoro. Unozoziva pfuma iyi. Ndiyo yaunenge wava kushandisa pakurarama kwako. 1 Vakorinde 2 ndima 12 inoti, Zvino isi hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Une zvinhu zvawakapiwa naMwari. Mweya Mutsvene vanoziva zvinhu izvi. Haufaniri kunetseka kuwana zvinhu izvi. Mweya Mutsvene ndivo vanokuratidza pazviri. Ndivo vanoita kuti uzive nezvazvo. Izvi zvinozoita kuti ugone kuzvitaura. Unozozvitaura nemuromo wako. Ndiko kuti zvionekwe nemeso enyama. Ndiko kuti zvisangowanikwa mumweya chete. Unofanira kutaura shoko raMwari. Ndiko kuti riitike muupenyu hwako. Zvarinotaura zvinobva zvaonekwa nemeso enyama. Namata mumashure mangu uchiti, Mweya Mutsvene vanokosha. Ndinoziva muri muupenyu hwangu. Ndimi mufudzi wemweya wangu. Ndimi munonditungamirira. Munoita kuti ndiite chaizvo zvinodiwa naMwari. Ndinokutendai. Munondisvitsa mupfuma yangu. Pfuma iyi iri muna Kristu Jesu. Ipfuma inoshamisa zvikuru. Ndimi munondibatsira kutora pfuma yangu nhasi. Ndimi munondibatsira kudya pfuma iyi. Muzita raJesu. Amen. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, ndinokuda. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene. Tinokudai, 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 tinokudai. Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichida kutenda mufudzi wedu mutungamiriri muprofita wedu mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyu wokuti tinamate pamwe chete tichisangana tiri kwatiri ikoko. Hareruya! E, Ndoda kuti svondo rapfuura takatanga kutaura pamusoro pemupiro nokuti takati mumwedzi unoyu mwedzi watinoda kuti tinge tichipa mupiro wedu wegoho rekutanga. Gore riri kutanga, tatanga gore, tatanga rimwe gore. Saka zvatinoita tichitanga gore rimwe nerimwe tinopa Mwari mupiro wokutanga nawo gore wegoho redu rekutanga. Iri ringava goho remari, kuda Mukoro wako wokutanga wegore unouya nawo uchipa kuna Mwari. Hareruya! Kuda e, imari imari yauri kuwana mabasa ako aunoita, wanga uri kushanda mumwedzi wokutanga uyu wandira, wawana zvawawana, wawana goho rako remari, unouya naro wopa kuna Mwari. Hareruya! Kuda wanga usina chawanga uri kuita, izvozvo hazvina basa, muchazviona muchidzidzo chatichaita. Unongotsvaka zvakanaka zvaunokwanisa kutsvaka nokuunganidza wopa kuna Mwari. Hareruya! Ndo ndo zvatinoita, ndo chiKristu, ndo kutaridza kuti tiri vanhu vanoukama naMwari, tiri vanhu vanofamba naMwari. Hareruya! E, ndoda kuti nditarise svondo rakapera takasimbisa nyaya yekuti munofanira kupa. Takati munofanira kunzwisisa kuti kupa e, zvikuru sei kupa kuna Mwari ndo nzira yatinoshandisa kuwana zvinhu, ndo yatakaudzwa takatarira muna Ruka yetanhatu ndima yemakumi matatu nesere kwanzi ipa ugopiwavo. Haleluya! Ipa ugopiwavo, ndo zvatinoudzwa ipapo. Tikatarira zvekare mabasa aapostori emakumi maviri ndima yemakumi matatu neshanu E, Jesu vamene vakataura vakati e, kupa ndokuna maropafadzo kudarika kugamuchira. Munhu wapa ndiye unoropafadzwa, wagamuchira watoguta nezvaawana izvozvo zvaapiwa navanhu. Haleluya! Saka usangomirira kupiwa, usangomirira kudii. Tikataura nokusimbisa kuti chaunofanira kutanga kudzidza somuKristu, chaunofanira kutanga kudzidza pamusoro pokuwana zvinhu, kuziva ku, kupa. Kana une chaunotsvaka E, chizvidzidzisa kuti pose pose paunenge uchitsvaka chinhu, tsvaka kuti ndopa chii kuti ndiwane zvandingawana, ndopa chii. Ndo, ndo mashandiro anoita upenyu. Vamwe vanhu havanyatsinzwisisa izvozvo. Regai ndikupei muenzaniso. E, hapana munhu anodya mari kumba kwake, hapana munhu anodya mari mukati meupenyu hwake. E, mari tinoishandisa kuwana zvinhu. Ndo, ndo, ndo mutemo uripo, ndo mashandiro atinoita. Unoishandisa kuwana chingwa, unoishandisa kuwana motikari, unoshandisa kuwana kufamba, unoshandisa kuwana dzidzo, unoshandisa kuwana zvinhu zvakawanda wanda. Kana ukafunga izvozvi uri kumba kwako ukati ndoda chingwa kana kuti ndoda sadza, chii chinopinda musoro mako? Chinopinda musoro mako ndechokuti ah, ndine mari here muhomwe mangu nokuti ndinoda sadza, ndinopa munhu anondipa sadza. Kureva kuti mutemo wokupa uyu ndowatiri kutoshandisa takatovarairwa. Hapana paunongopinda muchitoro wongoti ndipei chingwa wakasungirira dhora rako. Aiwa, unobudisa dhora raunaro woripa kuti ugowana chingwa. Ndo, ndo zvinoshanda nyangwe pamweya. Mwari ndo mashandiro avanoita. Hareruya. E, nhasi unoda kuti ndikotarisa nemi kwechinguva chatinacho ichochi, titarise mhando mbiri dzemupiro. Ndoda kuti munzwisise mhando mbiri dzemupiro. Chokutanga, pane, pane pa, pafuma yega yega yatinenge tinayo mukati meupenyu hwedu, ingava mari, ingava fuma ipi, Mwari vanotigara vachiti vanotizivisa kuti pafuma iyoyo, pazvinhu zvatinenge tinazvo, pane zvimwe zvinhu zvisiri zvedu, zviri zvavo, zvavanenge vakatibatisa. Mwari ndiMwari vanoshanda nesu panyika pano, ndiMwari vanoshanda nesu muupenyu huno. Mukushanda kwavo nesu tichibetserana kudaro, vane mugove wavo, vane zvavowo pafuma yoga yoga yatinenge takabata. Saka pane mari kana fuma isiri yedu yatinofanira kupa Mwari. Regai ndikutaridzei e, zvinotaura Mwari e, pamusoro pezvinhu pe izvozvo. Regai titange kutarira muna regai titange kutarira muna muna Exodo, nokuti pane pane mipiro miviri inonzi haisi mipiro asi kuti kupa Mwari mari yavo. Mupiro wokutanga mupiro iwoyo wegoho rokutanga, mupiro wechipiri mupiro wechegumi. Zvinhu izvozvo zviviri Mwari vanoti ndezvangu, imari yangu haisi yako, ufumi hwangu hahusi hwako. Pamari yaunayo, kuda izvozvi une zana ramadhora, kuda une churu chamadhora, kuda une zvuru gumi kana mari ipi yaunayo, ziva kuti pamari iyoyo pane imwe isiri yako. Ukasaziva kudaro watoporonga wato, wato zvinhu. Mwari munhu haasiri munhu, haasiri munhu wengano aa. Mwari munhu varipo. Rimwe zuva vachazokubvunza kuti ko mari yangu wakaita, wakaita sei nayo? Hareruya! Saka unofanira kugara uchiziva izvozvo. Regai ndikutaridzei zvavanotaura pamusoro pegoho pe rokutanga. Regai tiende kuna Exodo yegumi nenhatu ndima yegumi nembiri. Kwanzi, zvino kana Jehovha akusvitsa kunyika yavaKenani, sezvaakakupikira iwe namadzibaba ako, akakupa iyoyo, unofanira kusanangurira Jehovha zvose zvinotanga kuzarura chizvaro, nezvokutanga zvose pazvipfuwo zvaunazvo, zvirume ndezvaJehovha. Kwanzi, kana wasvika kunyika iyoyo, zvose zvichatanga kuzvarwa, goho rako rokutanga, zvinhu zvichatanga kuzvarwa nen'ombe dzako nemhuka dzako nei. Kwai zvinhu zvese izvozvo ndezvaJehovha. Vatotaura mutemo, ndezvaJehovha, hazvisi zvako. Saka chirega kuita sokuti ndezvako. Hareruya! Uye Mwari vanochengera zvinhu zvavo. Regai ndikutaridzei. Kwanzi eh, kwanzi unofanira kuita saizvozvo. Regai ndiverenga ndichienda mberi. Kwai unofanira kusanangurira ndima yegumi nenhatu. Kwanzi mwana wokutanga wembongo wembongoro unofanira kudzikinura negwayana. Kana usingadi kudzikinura, unofanira ku, kuvhuna mutsipa wawo. Madangwe ose avanhu pakati pavanakomana vako unofanira kuvadzikinura. Zvino kana mwanakomana wako achizokubvunza panguva inouya achi akati, Chinyiko ichi? Uti kwaari, Jehovha akatibudisa noruoko rune simba paEgipita, paimba youranda. Nokuti panguva iyoyo Farao yaakaramba kutitendera kuenda, Jehovha akauraya matangwe ose enyika yeEgipita, matangwe ose evanhu navana vemhongora dzezvipfuwo. Naizvozvo ndinobayira Jehovha zvose zvinotanga kuzarura chizvaro, kana zviri zvirume, asi matangwe ose avanakomana vangu ndinoadzikinura. Hareruya! Zvaari kutaura apa, ari kuti kwanzi kwanzi tiri, tino, tiri kupa Mwari, tiri kupa Jehovha zvinhu zvinotanga kuzvarwa nemhaka yokuti inzira yatiri kurangarira nayo zvatakaona zvakaitwa naMwari kuEgipita. Regai ndikutaridzei zvakaitwa naMwari kuEgipita zvacho. Tozviona muna Ekisodho yechina ye, ye ndima yemakumi maviri nembiri. Kwanzi, zvino undoti kuna Farao, zvanzi naJehovha, Israeri mwanakomana wangu, idangwe rangu. Ndakati kwauri, tendera mwanakomana wangu kuenda andinamate, iwe ukaramba kumutendera. Zvino tarira, ndichauraya mwanakomana wako wedangwe. Areruya! Saka kwanzi mupiro wegoho rokutanga uyu wakabuda panyaya yokuti Mwari vanoti zvinhu zvokutanga ndezvangu. Ukasandipa zvinhu zvokutanga, ini ndichauya ndorovawo zvako zvokutanga. Kwai ndozvava, Mwari ndozvavakaita kuna Farao. Vakati Farao, Israeri mwanakomana wangu wokutanga, idangwe rangu, chimurega aende. Ndoda kuti anondinamata. Farao akati, Tana, aiwa, varanda vangu ngavagare muno. Zvikanzi, alright, zvakanaka. Ndokuuya ipapo, zvikanzi, ndaakuuraya matangwe ako ese, nokuti iwe uri kuramba nedangwe rangu. Hareruya. Nokuti ndo, ndo maonero anoita Mwari. Saka mupiro wegoho rokutanga wakakosha. Zviri ifuma yaMwari. Zvinhu zvaMwari hazvisi zvako. Ukaramba wakazvibatirira kwazviri, Mwari vanoti ndinozvitevera neimwe nzira ndikakanganisa nokuvhiringa zvinhu mumba mako. Hareruya. E, mumwe mupiro wataona ipapo watinoona ipapo ndowechegumi. Regai tiverenge Revhitiko yemakumi maviri nenomwe kubva pamakumi matatu. Kwanzi ipapo zvegumi zvose zvenyika kana zviri zvembeu dzenyika kana michero yemiti ndezvaJehovha, zvitsvene kuna Jehovha. Kana vachiti zvitsvene vanoreva kuti zvinoera. Saka kwanzi zvegumi zvose ndezvaJehovha, zvinoera. Kana munhu achida kudzikinura chimwe pazvegumi pa, pa, zvake anofanira kuwedzera kwachiri cheshanu chacho zvegumi zvose zvemombe kana zvezvipfuwo zvidoko zvose zvinopfuura napasi petsvimbo chegumi chinofanira kuva chitsvene kuna Jehovha. Chegumi chinofanira kutsaurirwa Jehovha. Chegumi chinofanira kupiwa Jehovha. Chinoera. Ndozvinotaurwa izvozvo. Saka tine mupiro iyoyo, mipiro miviri iyi, chegumi nemupiro wegohwo rokutanga. Mwari vanoti ndezvangu, usazvibata. Wapedza kuvapa saizvozvo, pane zvasara zvinova zvako, wavapa goho rokutanga, saizvozvi tatanga gore, watora kuda mukoro wako womwedzi wokutanga wegore, wapa kuna Jehovha, kana kuti wagadzira zvimwe zvakanaka-naka, wapa kuna Jehovha. Wapedza kuita izvozvo, wotora chegumi chako e, pamwedzi yese inotevera iyi uchitora chegumi uchivapa, zvasara zvose ndezvako. Waakuona zvokuita nazvo. Kwai pane zvasara ndopawava kugona kupa mupiro mumwe kuna Jehovha. Asi usadarikira pamupiro uyoyo nokuti muna Maraki vanotaura vachiti kwanzi e, makandibira nokuti hamuna kundipa zvegumi neimwe mipiro yose. Hareruya. Regai tienderere mberi nechidzidzo ichochi, asi ndoda kuti ndinovimba kuti mabata chimwe chinhu pamusoro pechegumi uye pamusoro pe pemupiro wegoho rokutanga. Musvondo rinouya tinoenderera mberi tichitaura pamusoro penyaya iyoyi. Ndoda kuti mufambe nesu. Regai tinamate. Baba, ndinokutendai, ndinoda kupai mbiri, ndinopa kudzo kwamuri. Ndinonyengeterera mumwe nomumwe wandasangana naye pazuva ranhasi. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pake nezita raJesu Kristu. Shoko raMwari riri kushandura upenyu hwake ari kunzwisisa shoko raMwari pamusoro pemari, shoko renyu ramunotaura pamusoro pemari, pamusoro peufumi, uye simba rokuriita riri kuwanikwa mukati meupenyu hwake, riri kupinda mukati meupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Taura kuti akaropafadzwa, achava nesvondo rakanaka, achagara ari muutano hwakanaka nezita raJesu Kristu. Amen. Aleluya. Zvakanaka. Muchava nesvondo yakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Tichienderera mberi nechidzidzo ichochi. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Mufudzi Chris vakatizivisa kuti gore rino igore reminana. Shoko rechiporofita chegore ra2018 iri rava kuwanikwa padura redzidziso dzaMufudzi Chris. Dura iri rinozivikanwa nezita rekuti Pastor Chris Digital Library rinowanikwa paintaneti papcdl.co. Tine zvidzidzo zvatakatanga kukutumirai. Zvidzidzo izvi zviripo kukubatsirai kunzwisisa shoko rechiporofita chegore rino. Tiri kuzvituma zuva rimwe nerimwe. Chidzidzo chimwe nechimwe chine mashoko okuverenga nechidimbu chemharidzo yakaitwa pakutanga kwegore rino. Teverai zvidzidzo izvi muite zvose zvinenge zvarayirwa. Mumwedzi uno tiri kupa mipiro yegoho rekutanga. Tiri kukudzidzisai pamusoro pemipiro iyi mumasvondo ari kutevera. Musadarikwe neminamato iyi. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo naMufudzi Chris paminamato yatinoita Muvhuro, Chitatu neChishanu masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyange musiri paWhatsApp. Panhare dzeEconet rovai star 205 hash mosarudza Daily Devotionals, subscribe Shona Rhapsody muchiShona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako. Mashoko anovaka iwe auya murudzi rwako. Uya uone iyere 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 iwe. Rhapsody.